Mari. Daira Garirwe Jesu. Ponesai Meandu Meamusene. Tichire Wanyasa Jesu. Baba wangu tuliteka tunakudikana. Asi Jehova mkawaguru chini wedu Mari. Yemi Meamusene munotirwira. Karai Jesu Mari. Wakati muchatirwira panu gomerwe muchei. Epa osha Mari zinauraya. Ragarira yu Mari kereke makarane ano. Ragarira yu upei wedu makarane ano. Tauya kwa muri timi mako redu legu wacha. Tauya kwa muri timi uchizira wedu Jesu. Ragarira nyasha tenyu Mari patiri. Rari wedu makanaka. Koni tengi isha zuone suwa Mari. Kinoti tena makarane ano. Kunitaka totiringa ana makarane ano. We worship you God. We acknowledge you Jesus. We worship you Father. You are worthy God. You are worthy of our praises. You are worthy of our worship. You are worthy God. You are worthy. Oh, we thank you Jesus. Where's Lord we worship you. Bakanaga Jesus. Bakateni kamusoshe. Kari wakwe sitareju. Ekutira kanaga. Usitara Jesus. Sangana inesu patino nyengetera. Sangana inesu patino nyengetera. Sangana inesu. Sangana inesu. Sangana inesu. Patino nyengetera.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngatidzokerezva kare pamberi paMwari tichemere kuna Mwari ava vasangane nesu. Hallelujah. Nandikumbira kwa Baba Duve timbirewo song inoti bless the Lord oh my soul. Zita ra Jesu. Jesus. Oh, my soul, will leave your name. Yes, the power. Yes, the power. The power. Yes, the power. The power. Yes, the power. The power. Begin to worship. Begin to worship. Yes, the power. Yes, the power. The power. The power. Yes, is the power. Yes, is the power. The power. The power. Lift your voice. Say, receive. Tiro receive a chance. Receive. Where was it? Yeah, receive. Tiro receive a chance. Yes, yes, the power. Yes, the Yes, the Yes, the power. The power.
Naitwa Simba. Naitwa Simba. Yes, the power. The power. The power. Yes, the power. The power. Yes, the power. Yes, the power. That's a simple way of saying. Jesus. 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 You need Jesus tonight. Jesus. Jesus. I'm not going to tell you. I'm going to tell you. Yeah, you can say, Father. Oh. Father. One more time. Say Father. Father. Yeah. I need you tonight. Lift up your hands. Lift up your hands. Lift up your hands. Spirit. Call the Spirit. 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 Daisira. Alokuswa. Alokusiwa. Oh, Spirit. Matamutsi kwako anopera. Spirit, she no pay church. Spirit, say one more time, Father. That's why I'm so chill, Father. Rabane upenyu wako, Father. Yes, Father. Yes, Father. Oh Lord, I come with my family. Father. Come on, say it. Spirit, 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 Father, endavamberi pamwari una mate mazvita enyu Jehovha changamire rugare tinokutendai nguva dzamangwanani neupenyu uvepo hwenyu tinokutendai kunyangwe nesimba ramakatipa rinodambura zvinorema rinopisa zvinorema muzita raJesu ikatala vashanda ravavai. Thank you, Father, for your presence. Thank you, Father, for your presence in this house. Father, in Jesus' name. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katibata nzema oko pamwe chete tichitenda iye musiki. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. He says, the word says, He is the lamp unto our feet. Hallelujah.
the light unto our path. He orders our steps. He orders our steps each and every morning. When you wake up, call upon the Holy Spirit. He is the only one who can guide you. He orders our steps. Hallelujah. Akakodzera kuti timunamate, akakodzera kuti timupe rumbidzo. Batanidza maoko zvakare, titende iye musiki nemuzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, praise and worship, for such powerful ministration in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Vafudzi vedu vachigara pasi tivazorodze makumbo nokuti vanomira nguva yakareba. Isu tichakamira tinoda kuti tibatanidze maoko. You know what? At such a time like this in our generation, God saw it fit, hallelujah, to give us pastors fit for the purpose. Fit for the purpose, hallelujah. For our own needs, each and every one of us, for our own needs, that we may be a better version of ourselves through our pastors. Thank you so much to avail yourself to heed to the call. Noti pavakakudaidzai munogona kunge makangoti aizvi handizvigoni mukatiza saJona. Asi Jona zvakanomuwana mberi. Asi ndiri kuona passion yamina kunyange dai makatiza zvaikuwanai mberi saJona. Hallelujah. Tinokutendai. Vanoshanda napastor ndinokutendai, ma leadership, main church board, tendwai ngatibatanzei maoko tichitenda leadership yedu inoshanda napastor. Tinotenda zvakare men's fellowship, tichitenda ladies fellowship, vana baba na mai. Tinokutendai mese nokuona zvakakodzera kuti nhasi tinge tiri pano. Hallelujah. Garai henyu zvenyu pasi. Akaendeendere mberi ndichikwazisa kunyangwe leadership neboka ravo reyouth nemateenagers neboka ravo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndichikwazisa zvekare Sunday school. Hello, hallelujah. Are you blessed this morning? Are you blessed Sunday school? Hallelujah. You may go to your classes. Thank you so much. There is a group, rino fellowship pamwe chete nesu but online. Hallelujah. Varipo mukatotarisa izvozvi vanenge vachitonyora amen connected. Tiripo saka tinovakwazisawo zvakare. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Chimbotarisa kuruboshwe kurudyi kana kumashure ungosekererawo nekumhoresa ari padhuze newe kuitira kuti mukazotsikana konzi mambonyemwererana muzo. Hallelujah. Are we blessed this morning? Are we expectant? Can I see by a show of raising your hands if you are expectant? My pastor always says expectation is the breeding ground for a miracle. It's the breeding ground. If you don't have any expectation, then you don't have hope. Then upenyu unotiomera. But the word says Christ in us is the hope of glory. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ndisati ndaenderera mberi ndichiri pakukwazisa because ndinozokanganwa. Regai ndikwazisewo vanoti hama yeparwendo, hama yepenyu inowanza kuti she's my friend for the past 27 years. Hallelujah. Tichingondundurudzana zvichirema zvichinaka. Amen. Mabhega achimbosungwa achisunungurwa futi. Hallelujah. Zvinowanika asina nhasi tiri pano nokuti pane chatakagamuchira chokuti nyange ukada kuita another move chinokuti iwe unongoona wakudzoka wega. Amen.
chatakagamuchira ndiye Jesu Kristu anotidzidzisa nzira negwara reupenyu. Haleluya, amen. Ndisingapedzi nguva, regai tipinde muzvirongwa zvinotera. Kategori inotera ndichadedza zita rakanyorwa muri kuriona baba Ruzvidzo. Tine vana vaviri, Wayne Rufaro naWendi Rukudzo. Wendi I think she's kumedia, akazojoina media, so tinozvitenda izvozvo. Regai tiende pakategori yema-testimonies. Haleluya. Ndichadedza neorder inotera mokasika moti gwagwagwa. Church inopa ma-testimonies ichurch ineupenyu. Haleluya. Zvinoratidza kuti pane basa rinenge richishandwa uye Mwari vanesu. Mwari vanenge vanesu munzira dzatiri kufamba. Haleluya. Ndichadedza mama mai Fungisai na gogo Vawadza, then ndozopedzisira na baba Chikwada. So in that order, regai ndikupei nguva muzotora nzvimbo yenyu muparidze kubudikidza nema-testimonies. Ma-testimonies is part of preaching. Hallelujah. Mai Fungisai varipo here? Kana vasipo regai tipfuure mberi tiende kuna gogo. Gogo Vawadza wenyu. Tichivaomberera maoko vachiuya. Hallelujah. Amen. Chekutanga ndoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu. Amen. Mwari ndiMwari vanorangarira, Mwari ndiMwari vanochengeta. Amen. Vamwe nemazera edu ndinoti ndikatarisa even kwatakabva kwandakaberekwa, mazera angu vana mainini vana maiguru hakusisina. Amen. Asi Mwari vane chikonzero neupenyu hwangu. Ndiripo, ndiri mupenyu, ndiri mutano. Amen. Ndasimukira kutenda baba namama. Amen. Pamwe ivo vatokanganwa kuti pane zvavakambondiitira. Haleluya. Ndine muzukuru wangu kumusha, mwana wemwana mukomana. Amen. Ndaitambura naye zvakanyanya-nyanya. Aikuvara makumbo, akangodona pakadai apo wototyoka. Akangoti wonotamba nevamwe wototyoka, wotyoka gumbo. Akaberekwa ari mwana zvakanaka sezvakaita vamwe, asina kana paakaremara. Asi nekuda kwechikonzero chaSatani nekubata kwake, makumbo ake apera kubhenda-bhenda. Amen. Asi dambudziko iri ndairitakura nevana vangu. Amen. Pane patakazoremerwa. Haleluya. Meseji yakasvika, ndakagarapo, ndinoisa foni yangu pasilent, but ndakangoramba ndichiona munhu achifona, ndobva ndati nai Mwari we, rega ndobva ndasimuka, ndobva ndaenda kunze uko, ndobva ndanodayira foni, zvikanzi mama mwana atyoka musana zvekare. Apa anga aine plasta rimwe gumbo, ndobva azonzi adona atyoka musana, paitwa ma-x-rays, mwana anzi atyoka. Ndakabva uko ndichimhanya, ndofunga vanhu vakati asi gogo Vawadza vakupenga here. Ndobva ndauya, ndobva ndagwadama pamberi pababa, ndobva ndavataurira ndikati baba, ndozvaitika kumusha. Ndobva vati pfugamai ndikunamatire. Ini pavakati pfugamai ndikunamatire, ndikati ndiri kuti mwana akuvara handisirini. Zvikanzi pfugamai. Ndokubva ndapfugama baba, ndobva vandinamatira. Havana kukanganwa baba. Pandakaenda kumba vakandisendera meseji, vakati ndipei nhamba dzemunhu ari kuchengeta mwana kuchipatara. Ndokubva ndavapa nhamba dzababa vake, ndobva vatanga kumunamatira. Zvikanzi nababa tinopadarika. Ndikati ko baba unogoti tinopadarika, mwana ane plasta uko atyoka musana, zvino achiri munhu pai. Ndaigara ndichingochema. Asi Mwari vane nyasha dziri pano dzakatapukira dzikanorapa muzukuru wangu kumusha. Amen. Machiremba vakauya vachiedza zvese zvavaiita, baba tichingova update kuti ndozvaakuitika. So pakazongouya mumwe chiremba akati mwana uyu anofanira kuenda kuBulawayo, anogadzirwa mabhonzo ake, kuburikidza nenyasha dziri pano. Amen. Ichocho chipatara ndo chataienda nguva nenguva
tichienda mwana achinoiswa patraction achisungirirwa mudenga wodzoka kumba. Asi baba pavakanamata gwara rakavhurika. Amen. Mwana aiko zvino kubva ipapo paakanzi atyoka musana zvazodi nemusana yo wakazonotariswa hapana pakatyoka. Amen. Saka ndoda kungotenda Mwari kuti pano tine zodzo. Amen. Pano takaitirwa zvakanaka, tine vanhu vaMwari vanotiitira zvakanaka. Amen. Inini ndiri pano, tese tinoziva ndakanga ndine plaster mazuva adarika aya. Amen. Muri kuona ruoko rwakabata maiki urwu rwakanga rusingagone kubata kana chii. Ndichivavarira ndakagara apo kuti ndisimudze ruoko ndirumbidze Mwari wangu ndichitadza. Amen. Asi ndinoda kungotenda Mwari kuti Mwari ndiMwari wakanaka. Ndiro ruoko rwandiri kutosimudza, ndo ruoko rwandinoshandisa zvekare. Amen. Ndauya kuzokurudzira mumwe munhu kuti ngatirambei takabatirira panyasha, tisataramuke panyasha. Amen. Ndinotenda nevana vangu nekuti inini pandakauya kuno kundaipindawo imwe chechi. Amen. Ndobva ndauya ndikati chechi yangu, vana vakati kuno kune chechi mama, handei kuFM. Ndaona ruoko rwaMwari. Haleluya. Ndoda kungotenda Mwari naizvozvo muzita raMambo Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Indangoira chinhu 1 revival. Hallelujah. Udza munhu ari panext pako kuti revival iri muguta. Hallelujah. Taimboti revival iri kuuya, ezvinezvi tinoti iri muguta. Amen. Kana wanga uripo musi weFriday, you can testify with me kuti revival iri muguta. Amen. Changosara chete pakataurwa Friday zvikanzi pray continuously. Hallelujah. Nekuti munamato haudi kuitwa ka1, you need to continuously pray. Daniel akanamata minamato yake ikabatwa muchadenga. Hallelujah. So pane umwe anogona kunge ari panapa nhasi, wanga uchiita munamato gore rese iri. Hallelujah. Vakawenda wedu takanyora zvatakanyora tikakumbira kuna Mwari. Hallelujah. Vamwe vedu hatisati taona zvimwe zvatakanyora. Hallelujah. Zvimwe zvacho zvinogona kunge zvichiri zvakabatwa muchadenga. But if we come for this revival, hallelujah, I promise you something will happen. Amen. Ndakaudza mudzimai wangu ndikati gore rino iri handisuda kuita munamato yokuti it's not over until it's over. Hallelujah. Ndiri kuda kuti patinopedza gore ndinge ndaona zvandakanyora, zvandakakumbira kuna Mwari. Hallelujah. Ndane makore akati one day ndichiupinda kereke inoi. Hallelujah. Vamwenyu mugona makatanga kundiziva manje but vakawanda ndakatokutangirai kupinda chechi ino. I realized one thing. Hallelujah. Pane mamwe makore andakarasa asi ndichiuya pano. Hallelujah. Why? Because ndaiti ndiri kupinda AFM asi ndakanga ndisipo. Hallelujah. Ndakanga ndisipo in terms of paiitwa zvinoitwa zvimwe zvacho ndaisavapo. Paiitwa revival ndaigona kana kusatouya yese kutopera. Hallelujah. Saka ma-excuses eupenyu, ma-excuses ekubasa and the likes aita kuti ndingove pano ezemeta yekungonzi baba Chigwada anopinda FM asi munhu asipo. Hallelujah. Pandakazvirealize izvozvo, ndakaudza mudzimai wangu ndikati I've realized that I've been coming but I was not there. But now I want to be there. Next month ndati munotenga masutu 5 kuratidza kuti ndatanga kupinda. Hallelujah. Vanondiziva handisina problem nongopfeka jini ndotoya kuchechi. Handisina problem nazvo. Pandakaudza mai Chigwada kuti munotenga masutu 5 panga pasina budget, vakatomhanya. Why? Because vakanga vasiri kufarira kuaina majini ekuya kuchechi. Hallelujah. Nekuti pandakavavhevhetedza ndiri mukomana ndaipfeka masutu kuchechi. Hallelujah. Saka vakanga vakutoshaya kuti munhu uyu ndeupi uyu? This is a new guy wandiri kuainira. Vakatombondiudza vakati chii chakaitika? Maisapfeka majini, maisapfeka t-shirt mongoenda kuchechi. What happened? So pandakangotaura kuti tave panzvimbo. Hallelujah. Nyasha dzepanzvimbo dzakamba dzatanga kushanda. Hallelujah. Hallelujah. Saka panouya nyasha dzevanhu vakauya kurevival ndiripo. Panouya nyasha dzevanhu vakabvisa chegumi ndiripo. Panouya nyasha dzevanhu vakabvisa appreciation
ndiripo. Why? Because I'm now available. I'm always there now. Hallelujah. So ndiri kuti this revival kubva musi wa2 kusvika musi wa7 iva panzvimbo. Nyasha dzepanzvimbo ngadzikuwane uripo. Hallelujah. Hallelujah. Nyasha vamwe vedu tinogona nge tanga tatodzokera kumashure gore rino iri. Hallelujah. Panotanga gore munhu wese tiri pa same page. Tine zvatiri kunamatira, tine zvatiri kuti tichaita tichipromisa Mwari. Hallelujah. Asi panozofamba gore upenyu hunotikanganisa, upenyu hunoita zvakawanda, todzokera kumashure. Vamwe vedu todivheta maplans. Ndakaona umwe achinyora panga pakanzi car akuti car charger. Hallelujah. Why? Because pane zvakazoitika zvakuita kuti uchichinja zvaunga wakaronga naMwari. Hallelujah. Nyasha dzezvawakaronga naMwari dzichiripo. Hallelujah. Nyasha dzezvakanamatirwa namufundisi gore richitanga dzichiripo. Tiri kungoda chete kuti tinge tiri pano parevival. Revive, this city must change. This city must be revived. Our lives must be changed. But they can only change if we are here. Hallelujah. Ngatisaite revival yekunzwa. Ngatiite revival yeku-experience. Let experience this coming revival. Hallelujah. Mwari nenyasha dzavo vari pano. Umwe breakthrough yako this revival iri pano. Umwe marriage yako this revival iri pano. Gore rino iri handizivi hangu but hatina muchato watakambonzwa uchidaidzirwa panapa. Hallelujah. Mumwe muchato wako uri pano. Revival iri kuuya. Hallelujah. Why? Because revival the word of God will be declared. Prayers will be made. Hallelujah. Patichaita appreciation. Vamwe vedu tinonetsekana ne-appreciation. Why? Because hatisi kuziva chekuappreciata. We think we are appreciating Pastor Jiriji in the name of Jiriji. Hallelujah. But if you are here, if you are present, hallelujah, you will know what to appreciate. Why? Because tine zvatiri kukumbira Mwari. Kana tazviona tino-appreciate munhu waMwari nekuti tinenge tiripo. Hallelujah. Vamwe vedu zvinhu zviri kuitika hatisi kuzviona because hatipo. Hallelujah. Hallelujah. Udza Mwari panext pako kuti nyasha dzepanzvimbo ngadzikuwanire pano. Hallelujah. Ngatibatanze maoko tichitenda Baba Chigwada. Thank you so much for reminding us. Yes, let us not only be available, but let us also be valuable. We are lost in the midst of availability, but it is really valuable. Because we are only available, but not valuable. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Turikufara here. Murikufara here pamakagara bamagunda murikufara here. Mwari ari kutitira zvakanaka. Amen. Regai tiende pane chimwe chidanho. Kana paine vatanga kuti shanyirawo muzuva ranhasi. Vazviratidzewo nekusimudza maoko. Do we have any visitors who have come to fellowship with us today? Tinokutendera kuona maoko. Toita chimwe chidanho. Tosimuka patakagara. Tichiteera ma-ushers. Mouye henyu kuno kumberi. Ma-ushers vabatsireiwo kuuya kumberi. Vakanditi handei kuimba yaShe ndakafara pavakanditi handei kuimba shini ndakafara handei. Wow. Ngatirowe maoko tarisai imba kana ine vaenzi. Imba inoratidza kuti inogamuchira. Wow.
zviitai. Pane vamwe vasarira vasiri kuencourageka nezvavari kuona pamberi. Nguva ichipo mungouya henyu. Wow, wow, wow. I'm so impressed. Hallelujah. Toda kutendai hama dzedu dzakamira kumberi. Tese tinonzwa chishona. Kuti tingoramba tiri koko kune chamai. Hallelujah. Tinokuchingamidzai, sunungukai muimba yaMwari. Ndoda kuti musvike pamunozvizivisawo. Munozivisa nemutoo wandichakuratidzai kuti muite sei. For example, inini ndinonzi Baba Ruzvidzo. Ndinopinda pano paFM. Rudaport pasi pababa naamai Jiriji. Ndiri baba, ndine mudzimai nevana vaviri. Saka toda kuti mutizivisewo kuti munonzani, muri mai here, muri baba. Mationa kupi kuti muzotishanyira nhasi. Mainvitwa nani? Mainvitwa nemweya mutsvene here? Maona pama social media platforms? Kana kuti pane hama dziri kumabhenji dzatiinvite zuva nhasi. You can take off. Ine ndinotwa Ngai Nyamfungu. Ndine makore 20. Ndauya namai Nyamfungu. Ndine musikana nemakore 20. Handisisi kumayouth uko tawedzerwa. Hallelujah. Ndisisister Bongai. Zvakanaka ipai panoteera. Amen. Sorry, andina voice. Flu iri kundinetsa. Ndinoitwa Mai Ngulube. Ndine vana 2. Ndinopindira kuFM Midrand Restoration Center pasi pababa naamai Ngulube. Makuseni ndanchinzwa nhungu dzekuenda kuchechi, so ndangoenda paGoogle ndichitarisira kuti ndeFM iri padhuze. And then pandaona Rootport Shona ndomaurira ndaita panapa. Amen. Amen. Aiwa tinokutendai, hamuna kurasika, muri panzvimbo. Amen church. Ini ndinoitwa Alice Piri, ndiri munin'ina waMai Ngulube. Tinobata tiri kuFM yeMidrand Restoration Center. So tangoshanya. Amen. Zvakanaka izvozvo tinozvikoshesa. Hallelujah. Ini ndinoitwa Mai Charity. Ndaipinda FM from 2004. Ndikazopinda kune imwe chechi Global Harvest Christian Ministry, but ndadzoka kuchechi kwangu. Amen. Hallelujah. Mwari ndimwari vakanaka. Mwari havatisi tiri tega. Chero ndiri muenzi, asi handisi muenzi. Ndaikumbirawo 2 minutes. Mumbonditenderawo kuita zvandakatumwa naMwari. Zvandakapiwa naMwari. Hallelujah. Neministry yemusic, yepraise and worship. Saka ndosaka maona handishodi because ndiri muchechi mangu. Ndadzoka panzvimbo. Hallelujah. Zvakanaka, tichazokutumirai kupraise and worship. Munoita zvamakatumwa naMwari kuti muite muri ikoko. Hallelujah. Hallelujah. Ndinoitwa Patience Madzambo. First time yangu kutoya pano apo ndo ine sister yangu iri paseti. Nitabasi. Tinotenda. Hallelujah. Ini ndinoitwa Tafadzwa. Ndanga ndichipinda Christian Family Church kuBoxburg. Pari zvino takupinda tese. Amen. Tinotenda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndinoitwa Mai Gumeti. Tinopinda kuFM New Hope Assembly kusosha nguvi. Nhasi ndauya kuzoshanya pano nokuda kwehanzvadzi yangu nemuroro wangu mai naBaba Magwenzi. Mazvita henyu. Tinotenda. Hallelujah. Ndoitwa Baba Gumete. Topinda kuNew Hope Assembly yapa under Pastor Mkurani. Tauya kuzoshanya, tandashanyira tsano na mbuya. Tinotenda. Hallelujah. Ndinoitwa Maishingi. Ndauya kuzoshanya na mukoma wangu waMagwenzi na mai Magwenzi. Tinotenda. Aiwa, matai.
Hallelujah. Amen. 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 Indoitwa my Chris. Ndogara ku Unified Florida. Ndangotenda mai wadza ndakasangana nawo nchingwavunza ko chechi yeku AFM iri kupi because ndiri kumusha kuZimbabwe ndaipinda kwamtare kuchikanga phase 1 ndiri anda baba namai Mugumbate. Yeah, ndiri praise and worship as well. Saka ndangotenda Mwari. Hallelujah. Ndiri muno handisi muyenzi. Hallelujah. Ndangotenda Mwari vatisanganisa zvekare. It's not my first time kuva ndiri muno, ndakambouya futi, but AFM ichiri that other side. But ine nhau yebasa yekuti unongochingowana mabasa emaSundays mostly. But ndoda kungotendawo Mwari nekuti wakazondiwanira rimwe basa rekuti at least ndakukwanisa kuuya kuchechi neSunday. Hallelujah. Amen, church. Ndoitwa Mailanga, tobva kuPretoria kuMamelodi. Ndiri hanzvadzi yavaMagwenzi. Takashanya kwavari nhasi tauyawo pano nchiti amen. Tinotenda. Amen. Ini ndiri mwana wababa namai Gumede, ndauya pamwe chete navo, ndiri muzukuru wababa namai Magwenzi. Hallelujah, church. Ini ndinonzi Mai Manjengwa, ndiri muzukuru wababa namai Magwenzi. Tashanyawo pano. Hallelujah, hallelujah. Ndinopinda zayoja kuPretoria nhasi tangokushanyirayo. Aiwa, ombereraiwo baba namai Magwenzi maoko. Ndofunga zvinongoratidza zvega kuti ravanoparidza rinorarama. Harisi remuromo chete. Bozi remuromo chete rinonetsa kuteera. Iri ndere vanoriona ravanoparidza nemabasa. Tinokutendai baba namai Magwenzi. Mapepa makabata. Imwe rachona is just information to put in your details. Kuti tigowana kuti follow up. Pane vachaita follow up name. Then rimwe rachona is just history, information yechurch. Kwainobva church nekwairi kuenda ndikati chiko ma-visions, ma-missions echurch kuti iri church FM, Rudaport Assembly. Chii chinoita kuti ive church yakamira inoenda mberi. Inomira nechii. Saka mukaverenga maningirikiri iwayo brochure muinawo iwayo anokudzidzisai maerenge nechurch yedu. Hallelujah. Panopera service muchazoda kuonekwa nasekretary wedu, muchavaona, ndichavadeedza mai manje izvozvi vachizopa zviziviso avo vakagara baba Nyabadza vachazokudeedzai vachida kukuonai, muchange makagara pamasofa aya ari apayo pakona pakanzi connecting lounge. Kana panopera service musazoenda, wanikai muri apo, vane zvishomanene zvavanoda kutaura nemi. Hallelujah. Tinokutendai, mungaenda henyu kunotora nzvimbo dzenyu. Church tichiomberera vaenzi vedu maoko. Maita basa. Regai ndiisire nguva ino kuna Professor Nyabadza. Nguva yezviziviso. Uyai henyu ngativaomberere maoko vachiuya. Hallelujah. Regai titende mhuri yekwaruzvidzo nai. Ngatingoombererai maoko zvakare. Tichingotenda Mwari. Nekuda kwezvavari kuita, ruremekedzo rwangu kuna mufundisi nedare rose. Mwari vachitiitira zvakanaka. Nhasi regai tingopanana zviziviso zvandiinazvo. Ndandichitarisa baba Ruzvidzo, ndikati mozviziva here kuti mataurwa kumba kwangu kuseni, because pana ndichibvunzwa kunzi muri kupfekei nhasi, ndanongedzera bhatye zvikanzi rababa Ruzvidzo. Vachazotsanangura kuti zvorevei. Amen and amen. Regai tipanane zviziviso zvedu zvezuva ranhasi zvakamira zvakadai izvi. Kereke tiri kuyeuchidzwa o tiri kuziviswa kuti svondo rino iri we do not have fasting.
tiri kungonamata nemhuri dzedu tiri kudzimba nai. Saka Monday hatisi kutsanya, tiri kungonamata tiri kudzimba nemhuri dzedu. Hallelujah. Chinotevera chiri kubva kukomiti yesocial welfare. Vari kuti the due date for the Christmas hamper drive is today. Vari kuda kutora mukana iwawo kutenda vanhu vese nerudo rwenyu, your generosity nerudo rwamaratidza kubudikidza nenyaya dzemahampa iwaya. Chechipiri chiri kubva kwavari chiri kuti to those who have brought groceries today, please drop at the social welfare desk apo vari kuita mapayments into the church account. Please include your name and pekungoti Christmas hamper as a reference kuitira kuti mari idzodzo dzigone kuallocatwa nevanoita zvemari kuadministration uko. And to those vanga vasina kuwana mukana, you can also bring in your support zuva ranhasi. They need to finalize this. Chokupedzisira chiri kubva kukomiti iyi vari kuti to everyone who received a pledge form, please hand it uko kusocial welfare desk. Vari kutenda zvikuru kereke nekubatirana pachirongwa ichochichi. Hallelujah. Tine baptism nhasi. Kune vari kubhabhatidzwa, ndiri kukumbirawo kuti musangane nesu soon after service. Don't worry about kuona sister Ernest. Tari kungoitira kuti vasati vanyoresa mukana uchipo, ngatiendei tinonyoresa izvozvi tizivani kuti vari kuenda ndevapi uyezve zvirunge zvinenge zvakaita sei. Pano tine midweek service hatiinawo anotanga online na 7 p.m. Please make sure you join and also be ministered to. Our English service ine Facebook page hayo. Ichi chiziviso chagara chinongovapo kubva kumedia team. Uyezve neShona Service wane social media platforms avanorana. Ndapota zvangu, let's go and be active ipapo. Zvinoita kuti vamwe vari kunzoko vanenge vachitsvaga pekupindira vakasike kutiona. Kune vasinganyatso kuzvinzwisisa, vane vanga vaino vakaita kunge seni vane mazera aya angataurwa nagogo adzai kuti ukaisa plaster kutopora kwaro unototenda Mwari because makore afamba nai. Saka tiri kungoyeuchidzana kuti social media platforms zvinoitika ndezvekuti the more you click, the more you like, the more you are active there. Chinhu chiya chakagadzirwa nezvinonzi zvima-algorithm pachirungu. Zvima-algorithm zvinoti ukabaya kuti ndinoda kuona mbatya, paunobaya futi panobuda mbatya, because chakagadzirwa kunzi zvauri kuda chinokupa izvozvo. Saka isusu patiri kulaika nekuita zvatinenge tiri kuita, tiri kungoita kuti the next person or my next click inoramba ichindiburitsira AFM Root Depot, and that visibility yakatikoshera sekereke nai. Ndangoti nditsanangure. Ndikawanirwa nyasha ndichazoya pano ndichitsanangura zvakati one day pamusoro pe social media platform yedu aya. Mfundisi vanenge vasipo chipiri senguva yavanenge vakatara kusangana nevanhu. Tinositi 9 kusvika na 3. Saka chipiri mfundisi vanenge vasipo, but however kana uchida kuvaona, you are free to actually call him or to call the office. Moita some arrangements dzekuti zvinhu zvingoita zvakanaka. Sezvaitwa nababa Magwenzi, tinokurudzira kuti ngatikokei hama neshamwari nai tingoya nadzo kukereke tishumire pamwe chete, zvinotiitira zvakanaka. Amen. So we are encouraged to invite friends, we are encouraged to invite family, neighbors, bring them to church. Let's have fellowship together. Zvinotiitira zvakanaka. Vaenzi vese vauya muri 13 ndiri kukumbirawo kuzoti tionane apo pa-connecting lounge apo soon after service, just for a minute or two. Tinenge tatoita zvatiri kufanira kuita. I've got tinenge dine some message iri kubva kumunhu waMwari, tikavara kanguva kadiki tinenge tapedza. Regai tingoyeuchidzana hama munashe kuti shandawo nasoro group leader wako. Muri kuyeuchidzwa nyaya dzemission house
kuti rangarira mission house, batana cell group leader wako zvingotiitira zvakanaka. Ma-cell group leaders mune mafomu namunofana kuenda nawo ku-finance team kana mauya nemission house dzenyu zvorekodhwa ikoko, uyezve muzokurudzirwa kuti muita sei mutaure nevanhu vanenge vakupai mari idzodzi. Sekereke tinoramba tichiyeuchidzwa kuti pano tinobvisa zvipo uye tinobvisa zvegumi. Tinokurudzirwa zvakanyanyisa kushandisa nzira idzo dziri nyore nyore kuti tibvise zvipo zvedu nezvegumi. Pano unogona kuita ma-EFT kushandisa foni yako kana kompyuta yako, unogona kuita ATM deposit kunodeposita mari muchechi account iri papo, kana kuti unoenda kuspeed point tine mameshini ekuswipe ari kumashure uko, unogona kunoswipa kana kuunza chipo chako paunouya kuno kuzoita offering yako. Zvekupedzisira zviviri zvandinazvo zviri kuti izvo cell group yeDelarey muri kukurudzirwawo kusangana soon after service. Regai nditi uyai musangane panapa pamberi neutungamiriri wenyu. Vamwe vari kufanira kusangana ndivana baba. Vana baba vese ngatiendei kuprayer room uko soon after service, tira kuonekwa neutungamiriri wedu. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuropafadzei. Regai ndidedze baba Ruzvidzo vadzoke vaite nyaya dzavo, Mwari vachikudzwa. Amen. Ngativaomberei maoko vachitorawo nzvimbo yavo. Hallelujah, church. Hallelujah. Nguva yatatu kamirira yakuda kusvika. You know, the original plan of God, Pastor preaches about this time and again. Genesis 1, verse 26, covering 26, 27, 28. That was the original plan of God, for us to have dominion. For us to have dominion. Remember, God created heavens and earth. His idea was for the earth to have the same characteristics, the same dominion that heaven has, that was supposed to reflect on the earth. But because of the fall, that's why there's chaos on earth. But however, God being God, He had information already. He foreknew this thing before it happened. Hence the plan of our Lord Jesus Christ to come and did whatever He did so that we can be restored back to our original purpose. Ndiri kuzvitaurira izvi, ndiri kuda kuti panguva ino takudedza pastor, timbobvisa ma-distractions. Jesus said to Martha, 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 what is needful, Mary got it. Kana pane zviri kutivhiringidza, pane zviri kutidistracta, chimbozvibvisa. Break your fallow grounds right now. In Hosea, it teaches us to break the fallow grounds, so that this word of life can have a place in our hearts, so that we can grow, so that we can reclaim our position, our identity, our original plan of God. Chimwe tofarira kuita kana tichiuya kuchechi, kuti tigozova nema-reference points, kuti kana uchiuya kuchechi wouyawo nekabhaibheri kako, because pastor vanovhura vachitaura mavhesi, wouyawo nekapeni kako, yangu yaendepi, wouyawo nekanotebook kako, uchinyora mavhesi nedzidziso dzavanenge vachitipa, the principles of the kingdom, so that when we go back home, we have a reference point yokudzidza zvakare kuti tingadzokera sei panzvimbo. Ndosaka pokutanga paina mbobvunza kuti are we ready, are we expectant? Ndakuda kuita something here, mundiregererewo. Ndokumbirawo kuona vane imbosimudza kanotebook kako tione. Nepen.
Pastor church yenyu ina ma-intellect vanobata zvese zvamunenge muchiparidza, hapana kana hwani chinobuda. Ngatidzidzisenei chinhu ichi. Ingozvirovedzera kuti paunouya kuchechi tiri kuuya kuzodzidza ma-principles of the kingdom, how to dominate in this world. So you need somewhere to take down your notes. You need somewhere to write down your my verses, my scriptures, so that you will have a reference point when you go back home. Because matinofamba zvatinosangana nazvo rinoshaikwa, rinotiza vhesi, because hauna kumbenge wakarirovedzera mukati meupenyu hwako. Ndichidedza pastor, takasimuka tese tichiombera maoko, vanopururudza vachipururudza, vanoridza mururu vachimurifariraiwo pastor wedu. Tinokutendai pastor, tinokudai, dzidzisai. Hallelujah. Hallelujah. Just say to your neighbor, God loves you. Repeat again to your neighbor, God loves you. Hallelujah. Tisati tagara pasi, regai ndigamuchere baba ruzvidzo naamai vanga vachititungamirira zvakanaka is our MC of the day. Ndigogamucherawo muning'ina wandakapiwa nashe anga achilida intercession baba Jiriji muzita raJesu. Hallelujah. Takachamira kudaro, regai ndishare chinhu ichi. I was interacting with one of the overseers in Zimbabwe, and I was told that the system yeku Zimbabwe ine ma-pastors akapedza kuchikoro and they were not admitted, and vari kuparidza kumasangano avanoparidza mari yacho yese inodiwa kunational. Ivo vanonzi vasare ne10%, and kana uchiparidzira sangano riri kumusha zvinoreva kuti mukareisa $80 muri kusara ne$8. And handina kuwana mufaro kuti vamwe vacho vana vavo havasi kutoenda kuchikoro, but vabereki vacho vari kuparidza, ende vamwe vacho havadye muriwo, vari kudya muriwo usina mafuta. I know I won't be popular with the church board because they are pushing so much for appreciation, but inini ndine mafuta, inini ndine sipo yekugezesa, inini ndine makiye mota, inini ndine mba, kana kuti ndine dzimba dziri muzita rangu. But there's a person who is not able to eat, to have cooking oil. Say church, we are operating from a point of privilege, and I want to use that privilege that the Lord has given me to minister to you, to share with you. Ndirikutsvaga at least tingotengera ma-pastors 5 or 6 grocery Christmas. Vasitorina, and tikuda kunopa vasina wekuti some of them vari kurara pasi hapana mubhedha, but machechi iwayo ari kukura anenge aine vanhu, but vanhu vacho havana. You see what I'm saying? Vanhu vacho vavari kuparidzira havadi, havana. Munhu anenge achitouya kwamufundisi achitodawo shuga yekuisa mumahewu, iwo mufundisi wacho. I once said this before. Ndakavhitsitira another pastor. Life being life, he lost weight. A transfer from another assembly to another assembly. Unoona kuti bhachi rake rakakurisa, shirt yacho yakakurisa, but anofanira kungopfeka bhachi still achingonoparidza even rakakurisa. So I'm looking for people vari kuti mufundisi. Even ukaibvisa pane yangu appreciation, it's fine. If you have capacity still to do what you wanted to do for appreciation and still do this for me, it's still fine. Ndingoda vanhu 5
vanondipa $50 tongonopa vafundisi vavo kuti tingonovapa for Christmas. 5-1 vanongondipa. I just want $50. It's 900 rand. 5-1 vanondipa. Vanoshanda neni ndibatsirewo kunyora mazita. Nogoda $50 pamunhu. Tingonopa vafundisi. Ma leaders ndofunga kuti makachangamuka ingo step up kamubve muvanhu munyore mazita. Ma leaders ndopanda kudai apo. Pen nepepa ingachitaurwa ingo step up munyore mazita tipedze. Ndiparidze ma leaders step up, look to the church. Kana musingazive munhu ndokuudza ava vakasimudza ndimai Choto, ava ndimai Mahere, ava ndimai come on Chikasha, Sister Joyce, baba namai Mudzuri, brother Romeo, kumasuro kuna mai Muku na baba Matemba. I think the number I want is kumashure kuna one munhu andisikuona. My eyes, or Sister my Makanda Junior, my eyes are limited. My Watenga, thank you so much. My Chenjerai, thank you so much. Kumashuroko, my eyes don't see that much far. Okay, Drababacha wa pure. Can one leader go there? My eyes can't see that far. Kumashuroko, neko kurumiza. Tingono pama pastors iwayo, Mario ndoida, kuti tige tave nayo by the 30th of November. Andika, toibatanidza tonovapa mapastors ivavo. Tine 5, saka we divide the money amongst the 5. And akasike kupedzisira, kudzoka nchikumbira mari iyoyo. Muna January ndichadzoka futi. Mandinzwa, muna January ndichadzoka futi. Ndinyore pa $50 apa nyorai respect mcharambei. Handizuti arimo here but ngomnyorai respect mcharambei chirichi momunyorai papo. Ndoida mari yacho Romeo ndaiona kare. Ndoida mari yacho. Isusu we are not going to take your money. Tisina kuisa yedu. Ondinyorero gogona sekuru Jakata ipapo ndoida $50 yangu. Ndoda kuishandisa. Ndaona mai baba na mai Chigwada. Ndaona mai Tafumanei, monyora baba na mai Mlambosini ya ipapo, ndoida $50 yangu. Mondipa umari zangu. Ndirikutorevesa. You see, pamwe pacho, kungoregedza okudya take away one day. Tingonopa that pastor. And I am honest to you. This money, I will not go and give another person to give to the other person. Because you know gonna kunyura along the way. And ndiri kutoenda nayo ndonobva ndati ndipe zita ndobva ndabvunza kuti maiwana here. Saka nemazita atasimudza aya, I'm rest assured kuti tokwanisa kuvapa $100. Andika tokwanisa kuvapa $100 pamunhu. Tongonoti baba namai takuigira iwo Christmas on that day. Kana vakazoregedza kutenga Christmas vakatengera mwana uniform ari kutanga grade 1. Isusu zvepataifanira kuita taita because handifungi kuti kana vaine mwana ari kunotanga grade 1 vanozonotenga shuga. Pamwe pacho vanenge vakuti regai ndisanganise uniform idi ikwana. Vana baba nana mai vakomana nevasikana uku ndokunamata kwechokwadi. Kana takutakura basa rakadaro vakaadmitwa vakapiwa maassembly but vakanzi ya volunteering bana anga achitoshumira. Amen and amen. Handisi kuti musandiitira appreciation. No, do as much as you can. But pamwe pacho unozotarisa kuti but why? You see what I'm saying? Vamwe vacho even vakanzipiwa iyese iri kubva pasangano renyu. Tine masangano ekuti vanhu vanopindapo havana capacity. Vangani vacharangarira mufundisi Mpunga? How many will remember Pastor Mpunga? When I start to kusangana mufundisi Mpunga, vaiparidza kumaruseva pasangano pavo vaikwanisa kuvapa $18 pamwedzi. And he ministered in that assembly for about 2 years, 3 years. Kusvika Mwari azova abvisawo ipapo. And vaitorarama upenyu ihwohwo.
wekutoziva kuti hatidyi chingwa, hatidyi nyama, tikawana cooking oil vaitorima gadheni ravo. Vongoziva kuti tikatenga mafuta, totenga salt, torima matomatoes edu, totodya mugadheni, vasingadyi, achitori mufundisi. And isusu tiri kuoperate from a point of privilege, ye blessing yaMwari. If we keep quiet, zviri kureva kuti hatisi kunotakura burden yekumwe kwaka kusina kumira zvakadini zvakanaka. Gore rinouya kana AFM Rudaport Prayer Center Church Board ikatitendera tiri kuda kunopatina one of the assemblies in Zimbabwe, that we make sure from this assembly to that assembly we ensure kuti pane rent mufundisi abhadharwa vana vamufundisi uri kuenda kuchikoro, because zvikoro zvacho zvavari kuendesa vana vavo $30 per term, but ine isipo $30 in 3 months 4 months, because term is 3 months plus holiday, 4 months iri kushaikwa $30 yekubhadharira mwana wamufundisi. I think from this assembly I can get vanhu vanogona kubhadhara $30 iyoyo temu yega yega, $90 pagore uchibhadharira mwana iyeye. Kungoti mufundisi vaparidze vakarerukirwa. Imboendi imagine ndichiparidza panapa mwana wangu my first fruit there adzingwa kuchikoro. There's nothing that makes sense if Shannon does not eat. I want to be honest with you, I'm still human. There's nothing that will make any sense if my daughter doesn't eat. I want to see a full. I want to see a strong. I want to see a well-nourished. I want to see a well-dressed. And the courage to preach becomes more. Saka church, zvandaita izvi, handina ndakumbira ku church board. Asi kana mweyamutsvena akataura, let's just listen. Let's just listen. Kune vanditirawo maprivileges angu kupera kwaNovember, mondibatsira tobatanidza mari iyoyo toiendesa. Anditika kwandiri musandityire. Kune vanoshanda neni kuadmin vanoziva, we are givers. Giving makes us excited. And now I am very excited kuti mapastors aya vanowana $100 yatiri kungovapa kuti mufundisi Christmas box. Baba vedu vakadzidza ndinokuti Asike baba lelendo unegena baba wewe wakatitandi nokuto kanira asike baba lelendo unegena dinokuto kanira dinokuto Hey,
dzokorora mazwi aya uti Mwari nditungamirirei kana ndakufamba Mwari nditungamirirei kana ndakurara Mwari nditungamirirei pavana vangu Mwari nditungamirirei ndidanidzire zita renyu Mwari nditungamirirei imi makavimbisa muchanditungamira paupenyu hwangu Mwari nditungamirirei pakufamba Mwari nditungamirirei pakumira Mwari nditungamirirei iti Mwari nditungamirirei Hallelujah. Tichitanga chechino iyi tine kamwe kakorasi katakazosiya takuda kuita maEnglish kataimboti tikaimba so taizopedza takuti Mwari wakanaka weduwe kuti Novemba tokwana ini ndiripo nezvese zvaida vana vangu nezvese zvaida inini but ndiripo. One stanza. Mweya yemadzinza, mweya yezvikwambo, mweya yevaroi, mweya yezvirwere tinongokunda iripo ichizviona nameso. Mweya yemadzinza, mweya yezvikwambo, mweya yevaroi, yezvirwere tinongokunda iripo ichizviona na aripo, aripo, aripo. Philippians chapter number 2 verse 10 to 12. You know, at the mention of his name, every knee shall bow in heaven, on earth, and under the earth. Kureva kuti nezvitunha zvinoremekedza kudaidzwa kwezita raJehovha. Isa semoni yangu pamadziro. Nasi tinoda kutaura nyaya the power that triggers miracles. Simba rinodena minana. The power that triggers miracles, signs and wonders.
Amen and amen. Amen and amen. Anotenda ngararame musimba remunana. Anotenda ngararame pakuteerwa nesimba remunana. Anotenda ngararame pamas. Kana wakutenda minana zvishamiso ngazvitere nema signs. When you have faith, power that triggers miracles, signs, and wonders. Salvation, you need to be saved. Have done intentional decision to be the child of God. Sonship means inheritance. Who is your father? That determines the treatment you get. Being admitted into sonship means power is given. Amen and amen. Amen and amen. Kuri wakuti kana ndakufamba ndega, ndiri ndega, ndichifamba murenje, remarriage, ndichifamba murenje, barrenness, ndichifamba murenje, rekurwiswa nevakaipa, ndobva ndatanga kuimba ndoti Mwari wedu akavimbisa. Ndinokutungamirira. Haana kuvimbisa, akatsidza akati kana makufamba inini ndokutungamirirai. KuvaFiripi akati kana mazosvika pekuti chikepe chakusheka. Mark chapter number 4 verse ya 38 inoti vakanzwa chikepe chichisheka, vakanzwa guta richiteerera mafungu, vakaenda pana Jesu vakati hamuna hanya nesu here. Ipapo mafungu akanyarara. Kana ndakufamba ndinofamba ndiri musimba, ndichiziva kuti zita rikadanwa. Kuchipostori rakazoimba kuti kana zita renyu radanwa hamutisiye takadaro. Kana zita renyu radanwa Jesu zviratidze kana zita renyu radanwa Ishe hamutisiye takadaro. Kana zita renyu radanwa imi munozviratidza. Kana zita renyu radanwa Ishe
kana tonamata Mwari tinamate zvakanaka Jesu kana tonamata tinamate zvakanaka Jesu dati kana tonamata tinamate zvakanaka simudza izwi rako kuna She. Iti Mwari ndifambisei musimba remunana. Simudza izwi rako kuna She. Iti Mwari ndifambisei musimba remunana. Iti Mwari ndifambisei musimba remunana. Iti Mwari ndodana zita renyu kuti munana uburuke. Iti Mwari ndodana zita renyu kuti nyaya dzangu dzinake. Iti Mwari ndodana zita renyu kuti si zvangu zviite zvakanaka. Worship you. Dana zita raJesu. Remekedza zita raJesu. Remekedza zita raJesu. Remekedza zita raJesu. Taura zita raJesu. Taura zita raJesu. Taura zita raJesu. Iti Mwari ndinodana zita renyu. At the mention of your name. Pakudanwa kwezita renyu. At the mention of your name. Pakudanwa kwezita renyu. Amutisiye takadaro. Baba munozviratidza. Amutisiye takadaro. Baba munozviratidza. Amutisiye takadaro. Baba munozviratidza. Shikarabaka ushanda. Zita renyu ngarikudzwe. Yeah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Baba dubegara ine mic yenyu. Vamashava famba ine mic yenyu. Mai makanda famba ine mic yenyu. I always say this, but unika ustabon kamunako. You took about a minute to respond, but you gave cordless mics. Vamwacho mune makabvisa boots, you start want to wear your shoes. Kana dziri kunetsa kaigara imango gara mariga kupfeka. Boots dzacho pane kuti unozopedza nguva uchizvidza zita raJesu vanhu vachiita zvisizvo uchipfeka bhutsu yako. Munoziva here kuti painamatwa Mwari uyu vanhu vaigara nemadziva vachibuda misodzi vasingamapukuti vachinamata Mwari. But these days people have the tenacity yekuimba achipfeka bhutsu kureva kuti ari kukoshesa appearance yake kudarika zvaari kufanira kuita. Muri kunzwa zvandikuita tsanangura? Ukaimba usina bhutsu chinokanganisika. Ndinoonekwa pasocial media ndisina bhutsu ko ukabvisirwa upenyu inoonekwa kupi nesocial media uri muguva. Unoziva kuti when we maimfundiso ndudza kuti kuchechi kwapastor Nyakutya all night yaitwa musina mabhenji. Kutanga service na 10 kusvika na 3 mfundisi waingoti mabhenji ese endesai panze. We are so sensitive about our beauty more than who he is. Unoona president munhu atanga kumbopfeka bhutsu gogo dzacho pfekai mapams tiimbire Mwari. Pandinongosimudza song you kick in, let's do it for the Lord. Panofanira kunge paine that burning passion that I will not lose a second, I will not lose a minute, I will not lose those 5 seconds. I want to do it. Amen and amen. That passion. I can't miss 5 minutes of church. I can't miss 10 minutes of church. I can't miss that time to hear the word. That passion triggers miracles. Pray, God, praise and worship. Vanoimba garai nemamics enyu. Kana ndakukudai, the moment I say a song, it has to kick in there and there.
maimfundisi tikaona gogo dziri kunetsa ingointroduce matenesi ewhite. What's wrong with that? Kuna atoenda kuchechi asina bhutsu dzacho. Muri kuseka kuna atoenda kuchechi asina bhutsu. Mwari ava excite kune gogo dzenyu. Mwari ava excite kune makeup. Mwari ava excite kune sutu. Vari kutsvaga moyo yakachena inotya Mwari. God won't be excited kuti wauya wakabva zvakanaka kuchena, but it's not wondering. It's not something that God can be excited kuti hanzi munhu akapfeka gogo iwe ine makuhwa. Kusapfeka gogo hakurwadzi munhu, but mazwi anopwanya moyo yevamwe. Amen and amen. The power that triggers miracles. Ndiverengereo John 1 iripo munoona kuverenga ipapo as it is. But as many as received him, to them gave he. But as many as received him, to them gave he power to become the Son of God, even to them that believed on his name. Yakafanana hande pacho, scroll down. Luke chapter number 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me. Gumira ipapo. Enda ipana Acts 2:4. After ascension, the apostles continued this work, empowered by Holy Spirit, to perform many signs and wonders among the people. All right. Chigumira ipapo, Mwari akuropafadzei, akuitirei zvakanaka. Today I'm talking about the power that triggers miracles. The first thing that you need to do to provoke miracles, kuva mwana wa Mwari, you need to be saved. Hallelujah. Amen. The second thing that you need to do, unofanira kuva ne title of being a child. You should have a title yokuva mwana. That belief inside you, Kutenda kuri mauri. kuti ini ndiri mwana wa Mwari. That I am a child of God. Philippians chapter number 2. Philippians 2. 10 to 12. 10 to 12. Inoti kana mukada pachadaidzwa zita raJesu. It says when the name of the Lord is called, every knee mabvi ose achapfugama. shall bow. Evanhu vari kudenga. Even of those in heaven vakaenda kare. who went before us. Nevari panyika. And the ones who are dead. Nevari underground. And also the one who are passing. Vari kunzi vari pasi. The ones who are underground mweya yetsvina are the evil spirits. Mweya yetsvina. The evil spirits. Imwe inogara pasi. Others stays under the ground. Imwe inogara mudenga. Others are on the spiritual realms. Saka now, zvino kana wakutsvaga munana, if you are looking for a miracle, uri kufamba parwendo, you are walking on this journey, wosvika pavasvika, and you reach at a certain point, wotadza kunzwisisa and you fail to understand zviri kuitika, what will be happening. Unofanira kubvunza Mwari, you should ask God, kuti zvandasvika apa, I have reached here. Ndoita sei? What should I do? Nekuti imimi Mwari, because you, God, makati munoenda pamberi you said pedu. you go before us. Moses ari murenje. When Moses was in the wilderness, anogara pagomo. He was on the mountain. Obvati kana mukasasimuka And he said, nesipano, God, if you don't stand up from here, hatisi kuenda. I am not going. Kuno mumwe munhu anofanira kutenda musimba raMwari. Someone should believe in the power of God. Pekutanga, do you even believe kuti there is something called miracles? Do you even believe kuti kune chinonzi minana here? Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari weminana. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari
weminana tinaye mwari wezvishamiso. Inosenishumira uri pakeyboard kusvika ndapedza. Munoshumira muri ikoko kusvika ndakupai signal. You are going to minister while you are there. Kureva kuti this confession Zvichireva kuti confessa uku. yekungoti I have a God of Kuti miracles. ndinaye Mwari weminana. Bhuku yaLuke, In the book of Luke, the last chapter, chapter yekupedzisira 24, ya 24, verse 49. verse 49. Chapter iyoyo inoperera verse 53. Ends from verse 53. Inotaura ichiti, It says, garai muJerusarema, stay in Jerusalem. musabuda Don't go muJerusarema out of Jerusalem kusvika mapfekwa until you nesimba. are clothed by the power. Kureva kuti Jesu paari kubva It means when Jesus is going, haana kuenda he zvachese. never went forever. Ari kuti ndinokusiyirai He's mweya saying, I'm going munyaradzi. to leave you the spirit that will comfort you. Now, Zvino, pana Luke chapter number 4, in Luke chapter 4, verse 18. verse 18, Mwari vari kuratidza umwari hwavo God is showing his power vari vatatu. in his Trinity. Unonzwa Jesu vachiti, You hear Jesus saying, mweya washe uri pamusoro the Spirit pangu. of God is upon me. Kureva kuti Jesu pavari kufamba, That means when Jesus is walking, vari kufamba namweya he is mutsvene. walking with the Holy Spirit. Ipapo vanhu vati akandituma. He said he anointed me. Kureva kuti Mwari ndovatuma. It means it is God who sent you. Jesu vari panyika. God is on earth Ivo mweya mutsvene vakavapfeka. and clothed by the Holy Spirit. Vatokwana vari vatatu. He is enough in his Trinity. So the power of miracles Zvinosimba reminana rinouya nekunge vapfekwa nesimba comes remweya after waMwari. you are clothed by the power of God. Kuno mumwe munhu anofanira kunzwa nzara nenyota yekupfekwa nemweya. Someone should have Kungoti this, mweya mutsvene ndipfekei. to say, God, be upon me, clothe me. Once the spirit is in you, Kana mweya waamauri, panotanga kuitika minana. miracle starts to happen. Because simba rauri kushandisa Because the power that you are using rakakura kudarika rako. is above your power. Zokorora kuti ndine simba randinofanira kufamba naro. Repeat to say there is power that I should walk with. Kwedu kuchiposota zoti mweya mutsvene, mweya mutsvene, nditonge. Mweya mutsvene, nditonge. Mweya mutsvene, mutsvene, nditonge. Tirarame, tirarame, mutsvene. Vanofamba, vanofamba, no, vanofamba, vanofamba, no, vanofamba, vanofamba, no, zivo, zivo, vana vaMwari. Kureva kuti It means Luke chapter number 4, in Luke chapter 4, verse 48, verse 49. to 49, Iri kuti kana makufamba it says, when nemweya, you are walking with the Spirit, you mavana are vaMwari. now the children of Iwe God. mweya mutsvene nditonge. Now the Holy Spirit judge me. Kune munhu ari kundinzwa. Is someone You hearing me? need to have a desire Unofanira kuva nechidokwa-dokwa yekufamba namweya to mutsvene. walk with the Holy Spirit. Kana ndasangana When nedambudziko, I am in a trouble, ndinoranga ndinotaurirana nevandiri kufamba naye. I will tell the one that I'm walking with. Kana tikaita dambudziko If we kumba have a kwedu, problem at our house, tinodhiskasa we will namaimufundisi. discuss with Mamfundis. Kana taita When we dambudziko, have a problem, tinodhiskasa. we discuss. Saka kana ndakufamba Now when I'm nemweya, walking with the Spirit, dambudziko randasangana my problem naro is met. harisi rangu ndega. not mine Ndinodhiskasa we discuss nemusharukwa. with the old man. Peter Peter nevadzidzi and the disciples, vaifamba naJesu they are walking with Jesus.
pamark 4:38 In Mark 4 chapter 8, vanototi vari kuitika mafungu there is a storm. havasi kunyarara They are not vari keeping quiet. kumutsa vavainaye They are waking kuti up the hamuna one here that hanya and nesu say, "Don't you care about us?" zvatakuparara Now we are newe perishing. kana vakapfekwa nemweya wamwari sworn to kana the Spirit. dambudziko rasimuka when the mwari trouble hamuna here hanya neni musoro uyu uri kurwadzirei mwari why is my hamuna head here hanya Don't you neni care about mamirira us? zvakaita vanofamba The nemweya ones who walk with the Spirit. vanotaura nemweya They speak with the vanotaurira masituations zvemweya They speak with the vanodenda Spirit. vachitemba akavapfeka They trust the one that they are pane wearing. pamwe manyawa unofanira kuita so There is something unodena that you must project do. You mari perform- isina kukwana uchitemba vauri kufamba naye The one you're pane walking vandiri with. kufamba naye pane walking with akandipfeka someone. pane vandinotaura naye pane vandakabvumirana naye akati I ndinokutungamirira will be with you. I will lead you. zvaanoita manje What he does kana tapererwa when we are desperate, pfungwa dzedu dzamira kufunga when we have stopped thinking, taakutya when we are now scared and pana afraid. kuti moses They said, Moses, hausi kuona here mabhiza can't you see kumashure the horses? hausi kuona here Can't you rwizuru see this ocean? mozisi anobvunza mwari Moses asked mwari God, woti tsvimbo and yauinayo God mozisi said, "Your rod yakaringana pagungwa enough." bhati rega nditaure masikati let me mwana tell you neano this titi afternoon, kana taakufamba when we are walking, kuti tione simba reminana to see the power of ngatifambe najesu we need to walk with Jesus. ngatifambe nemweya We need to walk mutsvene with the Holy Spirit. ndanga ndichifarira pana I was Zvinzi- glad here when they were zvinzi saying kune nyasha there dzinochemedza is grace that makes someone to cry. wozobvunzwa nevanhu And people ask you, wakapabuda sei apa how did you but get havaoni How mweya did you came out? akakupfeka don't see havaoni the Spirit simba riri mauri They don't why see the power denga that is in you. rakakupfeka The Spirit, the heaven is upon you. pavari kumirira pana luku ari muupper room When they are in the upper room, vari kutsvaga simba they are looking for power. unoti kuti paibhabhatidzwa jesu When Jesus was baptized, shoko ramwari rinoti the Bible says, a dove Njiva yakati says, this is my beloved son "Uyu ndiye mwanakomana in wangu whom I'm well pleased wandinoda." hatibudiriri nekuti madzimoni hakuna We don't prosper because there are no demons. hatibudiriri nekuti mweya yetsvina We hakuna don't prosper because there is no evil spirits. hatibudiriri nekuda kwekuti vanhu vanofara We don't prosper because people are tinobudirira at happy. the mention We of the pros- name we of prosper by the Jesus name of Christ Jesus. kana taakupfuura When we are passing, hatipfuure we chete don't just tinotaura zita We speak rajesu the name of kana Jesus. tataura When zita we speak the name, rinopfugamirwa nezvikwambo that every rinopfugamirwa goblin nenjuzu bows down. rinopfugamirwa nemadzimambo Every madhoo bows down. anovhurika The doors will be open. munhu akabata mapepa ako ane mabvi The person who is holding your papers have got knees. saka anofanira So kupfugama he has to bow kana down. zita rake radanwa When your name is haatisiye takadaro He will never leave us alone. anozviratidza He will show himself. the beginning point of miracles Panotangira munana kudaidza zita is to call rajesu the name of Jesus. chinosimudza munana What provoked kudaidzwa Jesus kwezita is the rajesu calling of the name of chinosimudza kunyararidzwa kwehondo What makes kudaidzwa the kwezita is rajesu the calling of the name of Jesus. uri pakati pevanhu so When you're in the midst of people pachiitika zvisinganzwisisiki doing things that you don't wotanga understand, kungota kuti nezita then rajesu you say, in the name of nezita Jesus, rajesu in the name of Jesus, nezita rajesu in the name of Jesus, nezita in the rajesu name of Jesus, nezita in the rajesu name of Jesus, bhazi richibuda munzira nezita in the name rajesu of Jesus. murume wako achipopota When your husband nezita is rajesu facing you, in the mwana name of achinetsa Jesus. nezita Your child rajesu is facing you, in the mwana name of achicheva Jesus. kumusana The child nezita crying in the name rajesu of Jesus. mwari vekudenga ngavakubokudzwa May the God mwari hear vekudenga you. ngavambokudzwa May God hear you. akakudzwa anoburuka When he hears you, akaburuka he will zvinochinja come down. akadaidzwa When he anoburuka comes down, the akaburuka situation zvinochinja will change. mwana When he wako comes, naminana the chair pane will zita down. There riri is a pamusoro name pemazita which is above all iroro names. ngaridaidzwe Now we need to kana call it. taomerwa When we are in pane difficulties, zita there is a riri name pamusoro which is pemazita above iroro all the names. zita That name ngaridaidzwe must be called.
zvinhu zvakaoma When things are difficult, uchi uri wega so when you are alone, woti Mwari Baba you say, ndovimba oh God, I nemi believe in you. Mwari Baba ndovimba nemi Mwari Baba ini ndinovimba apo pandinenge oh Mwari Baba ini ndinovimba wemuchone ini ndinovimba Mwari Baba ndovimba apo pandinenge ndirindeka unopedza gore rino unorarama gore rino unoita zvakanaka gore rino kana ndiri ndega ndinodaidza zita rakatakura minana ndinodaidza zita rakabereka minana ndinoimba nezita rakamutsa vakafa ndinomuimba nezita rakasvinudza mapofu ndinovimba nezita rakaomesa ropa ndinovimba nezita pane zita randinovimba naro pane zita randinovimba naro kana zvaramba ndine zita randinovimba naro kana ndaomerwa ndine zita randinovimba naro handifambi ndiri ndega akavimbisa anofamba neni akatendeka anofamba neni He walks with me. denga harirambidzi The heaven doesn't deny. gungwa kusheka The ocean to shake. but ndine vandiri kufamba naye But I'm walking with someone. simba rinomutsa minana The power the that power that triggers miracles izita rajesu is the name of Jesus. hakuna dhimoni There is no demon risinganzwi that doesn't hear. hakuna mweya There is wetsvina no evil spirit usinganzwi that doesn't hear. hakuna situation No situation isinganzwi that doesn't listen. hakuna n'anga no isingamuzive that doesn't hakuna know him. svikiro There's no risingamuzive doesn't know him. zita rake anonzi jesu His name is kana Jesus. tafamba toti When jesu we walk kana beside tobuda toti jesu When we kana beside Jesus. tosimuka toti When we jesu walk beside kana Jesus. torwiswa toti When we are jesu beside kana Jesus. torumbidza When toti we are jesu walking beside iye Jesus. akaturikwa padanda He kuti was zvinodetsa vanhu zvipere zita rajesu rine simba rakatakura minana zita rajesu rakatakura kukunda. It carries the city. The recipe is not long. Kana ndakudarika varume kana ndakuyambuka varume ndinotsokorora zita riri pamusoro pemazita ose ndoti nezita rajesu ndiwe aniko Zerubhabheri unozvikudza pamberi paMwari naGoriati paakanzi ndinouya ndakapfekwa nesimba raMwari Goriati akadonhera kumberi kune simba rinodonhedza majainzi kune simba rinonyararidza majainzi zita rajesu simba rajesu buda neuone zvinokoromoka daidza zita rajesu zvinokoromoka daidza zita rajesu panovhurika daidza zita panovhurika. Vamwe vanovimba neminondo vamwe vanovimba nemaphiza isu tinovimba nezita rajesu isu tinobuda nezita rajesu isu tinoenda nezita rajesu. Rega kunyarara. Don't keep quiet. There is power Kune simba. in calling his name. Mukudaitwa kwizita There is rajesu. power Kune simba. in repeating his name. Bakutsokorera There is zita rake. power. Kune simba. Hatikundikani kana tapfekwa nesimba. We won't fail if we have the power. Matare evanhu anopera simba. The seminars of people who will not have power. Ndopaunozoti regai varongi. They will say, no, let them vasiyei vagare matare. Let them have Kana seminars. vapedza kugara matare When they are finished, isu hatigare we are matare not going to have tinongoti seminars. zita We will say the remusharukwa name of the toti old ari man. pano He is iye here. ari pano He is jesu here. ari pano. Jesus is here. denga gari mboburuka mangwanani ano rirangari nenyaya dzako taura pavakamirira uti nezita rajesu ndakuadhivhanza iwe ndovhurika ndauya nezita riri pamusoro pemazita ose. All the names.
vanhu ngavataure ngano dzavo, People should say vanhu all their stories. ngavataurorwi, vanhu ngavati hauna mari, People must but say ndine there's money. zita But I randakachengeta, have a name that I ndine have. zita randinoziva, I have the name that I know. ndine zvandiinazvo. something that I Itai have. zvikwambo zvenyu, ini ndine zita randinaro. Itai mashavi enyu, ini ndine zita randinaro. Itai zvamunoita, but pane zita randinaro. Zita raJesu, simba rinodenha minana, zita rinodenha minana, zita rinobereka minana, zita rinobudisa zvibereko, zita raJesu. The name of Jesus. Vanhu vane simba ravainaro. People have got the powers they have. Ini ndinovimba nezita But I raJesu. trust in the name of Ini Jesus. ndinovimba nezita I raJesu. trust in the name of Ini Jesus. ndinovimba nezita I trust raJesu. in the name of Jesus. Pakanzi handibudi When they ndinobuda, say I'm not going out, pakanzi I will. handigari ndinogara, pakanzi handidariki ndinodarika, pavakati ndinobuda basa handibude, pavakati ndinoita rombe handiite rombe. Varume ndine zita, vakomana ndine zita, kereke tine zita, zita The name of raJesu. Jesus. Midhuri chaiyo. The walls. Ena unobvunza masvingo eJeriko. Go and ask the walls of Haana Jericho. kubatirwa sando. No one. Zvakanzi tendererai the hammer for ka6. the- they Kechi said, 7 On the moti seventh day, zita raJesu, says the name of ivhu Jesus. nematombo, All the midhuri yakadonha, The yanzwa ones that zita fallen, raJesu. when they have the name of Ipapo Jesus, ipapo there Jesu vanopindura, ipapo Jesus ipapo answered Jesu immediately. vanonyararidza mafungu, ipapo ipapo Jesus Jesu answered vanonyararidza immediately. mhepo, ipapo ipapo. Varume tina Mwari, vakomana tina Mwari, vana amai tina Mwari. God. Ane zvipo zvaanokupa. He has the gifts that he The gives you. ability to work miracles Simba rekuita munana. is listed as one of the gifts of the Holy Spirit, Yakanyorwa seimwe simba distributed remweya to believers according to God's will for the common good of the church. Kana Mwari auda kukubhilivhisa so, If God wants you to believe, anoita minana. he will do miracles. Ena unobvunza Nebhukadhineza, Go and ask Nebuchadnezzar. ati pisai varume ava. He said, no, burn this man. Zuva rakanyura mata Mwari waDhanieri, Mesheki naAbhedhinego. When the sun rises, he was worshipping their God. Zuva richibuda, When the sun rises, Mwari wakanga akamira, God was waiting. vachipfutsa moto, When they were making zvimari fire, zvavo zvazvakamira. their gods were there. Pavakakanda munhu When they mumoto, put them in fire, zvinonzi vakaona mumwe they murume said they see wechifo another man, which was the fourth man, anenge who was Jesu. like Jesus. Kana moto wapfutswa, When the fire is made, kana vanhu varonga moto, when people have made kana fire, vanhu vanyora zita rako when people- kun'anga, hazvirambidzwe, but nguva yekushanda kwemushonga Jesu anoapiya, nekuti akati ndichakutungamirira. Paanotitungamirira pamoto, anotitungamirira pamhiko dzevanhu, anotitungamirira pahondo dzevanhu. Kana ndaderwa ndine musharukwa, kana ndakurwa ndine musharukwa, akavimbisa anofamba nesu. He will be with me. Wandinzwa here mpostori? Ndakambomiswa nemapurisa rimwe gore. One time I was stopped by the police Ndisati ndane mapepa. when I didn't have papers. Ndakagara muvhani. I was speaking in a van. Ndichiti Jesu weNazareta. I was saying, Jesus of Nazareth. Mukakundikana apa. If you fail here, Jesu weNazareta. Jesus of Nazareth. Mukakundikana If you apa. fail here, Jesu weNazareta. Jesus of Nazareth. Then umwe akati, what is Jesus? Then the other one said, who is I Jesus? said, Jesus. Said, what is Jesus? Zvikanzi, what are you doing? Then I'm praying to my God. ndikati ndiri kunamata kuna Mwari Zvikanzi, wangu. ngabudo. Zvikanzi, this one must come out. Unonyara kutaura Jesu naye. Unonyara kutaura zita raJesu. You are ashamed to say the Unonyara name of kutaura Jesus. zita You are raJesu. ashamed to say the name of Dzokorora Jesus. zita rine Repeat simba. the name of that has Dzokorora power. zita rine Repeat the simba. name that has Iti power. Jesus Say Jesus Christ, of Nazareth. the Alpha and Omega. Wekutanga nokupedzisira. Unoziva here kuti kungodzokorora kuti Jesu. Do you know that repeating the name of Zvine simba Jesus, razvinazvo. You are admitted into the kingdom uri kuiswa muumambo through the power of the Holy Spirit. nesimba remweya mutsvene. Jesus himself Jesu pachake haana kuenda. didn't go. He substituted himself. Akangozvichinja munhu wake. Jesu havana kuenda. Jesus didn't go. Simba ravo harina kuenda. His power never went. He substituted himself. Vakangozvichinja. Kana tichiti tasabhura player,
Kana tikati tabvisa player. Tiri kuisa imwe player. We are putting another player. In the same uniform. Which is wearing the same uniform. Ichitamba the same role. Playing the same role. Aubvisi number 9. You don't take out number 9. Where's a goalkeeper? And put the place the goalkeeper. Oh, the power that Jesus had. He transited himself into omnipresent to fill all the power in the all generations. To fill all with power in all generations. The ultimate of all miracles is God himself. The Holy Spirit is the agent through whom his divine power is manifested on earth. Jesus never went. No. He's among us. Akangozochinja form. He only changed the form. Akauya akupinda muna mumwe nemumwe wedu. And came into each and everyone. He is now unlimited with the place or time. When I'm in my house without food, when I'm in difficult times, Dimi ishe wepaino tonga matata tonga imai dimi ishe wepaino dimi ishe wepaino tonga matata Tonamata, Tonga, listen to what I'm saying. When there is no mini in the house, when we are seated alone, things are difficult. Say, God, be the king of this house. You cannot be a king of a house that has no food. Go and ask people in Ghana. The wedding was not going to be successful without wine. Because the owner of life is there, is present. Just telling God. The question is not wearing the name of Jesus, just in repeating. Kupinda mambo Jesu hakuna hakuchina hakuna muwe kupinda mambo Jesu hakuna hakuchesu Jesu ndiye shambari ye adonata kutunga oh hakuna muwe kupinda mambo Jiko hakuna hakuchina. I want to know that there is no one that is above Jesus is our starting point of defense. He He is our last point of defense. That means when we start and when we end, he is in the middle. He is feeling everything on the middle. Am I speaking to someone? The power of miracle is by repeating the name of Jesus, or in the repeating of the name of Jesus. Me, I don't mind. If I can't pray, pen and paper. I will take a pen and a paper. Jesus. And I will continuously write Jesus. Office. I was once in a certain office. I was holding my water. When I get there, someone asked for the chigubu. And I gave. We can't have a meeting when we have holy water. This holy water must go back to the car. Then we continue with the meeting. People were scared of the which is the not a word, but just a tin, an empty, a container. In your bedroom, kitchen ngamuwe nechimwe chakanzi Jesus.
mubathroom ngamumwe necheku chakanzi Jesus munorara vana zvekuti kana mamhepo akasvika chaanotanga kuona is the handwriting on the wall. Zvine simba. That has power. Rimwe gore, this other year, Ngobi mwana wa Chuma Chuma's son or daughter akarwara ndikatadza kuatenda. got sick and Chuma aripo kana aripo simudza utendera nezvandikuita. Akatora musoro wekalenda kuisa pamwana ari kugwina akadzoka. Zita raJesu rinotyishidzira madhimoni. Zita raJesu rinoremekedzwa nezvirwere. The name of Jesus is respected by the sicknesses or diseases. Zita raJesu. The name of Jesus. The power that triggers miracles. Simba rinodena That minana. affirmation of your heart. Kuti andisi kufamba ndega. Kubvuma ikoko kwemoyo wako kuti I'm not walking alone. Do you know that people are looking for a lot of things? Instead yekungodzokorora zita kunze kwokungodzokorora the name. Indofunga kuti even mumba chaimo. I also think even in our houses, mukatanga kurovana umwe akatanga ngoti in the name of Jesus. if you start fighting, then someone says in the name of Jesus. When you think of fighting, you think no, you will see that no, here I'm fighting Jesus. In the name of Jesus, you will not even raise your hand. When you start speaking in tongues, Jesus. To repeat the name of Jesus. The power that triggers miracles. Mentioning the name of Jesus. Am I preaching to someone? Believing God's word. Faith comes from hearing the word of God and involving unshakable confidence in God's nature and promises. Romans 10:17. Faith comes by hearing God, the word of God, and involve unshakable confidence. You know, we approach the kingdom of God with confidence. Unshakable faith. Should be Hebrews 4:12 or Romans 4:12. Let me check. You know, Tio, the word of God is active. It's not dead. Not shoko ramwari ibenyu arina kufa. Kune vanhu vakawanda vari pakati pedu vasingatendi muna Mwari. There are people who doesn't believe in God and in our midst. Anoya kuchechi nekuti akadaidzwa. Hebrews chapter number 4 verse 12. They come to church because they were called or invited. The word of God is alive Shoko ramwari ibenyu and is active. This verse illustrates the dynamic and powerful nature of God's word. It indicates that God's word is not static. Rather, it has the ability to impact lives and penetrate deeply into the hearts and the minds of individuals. The word of God is active. Anything that is active. Or those that have passed through where there is power. We have what we call live wire. Is there a live wire? Pama connections. We are saying when you hold the activity in that wire, the activity in that is wire going to make you jump if ever you are alive. That is the word of God and alive. Whatever is in the word of God, it is active. It is alive. And nature and promise of God. What makes you live is to know what you have been promised. Even when someone comes to you and say, Baba Nyamunga, I want to bless you with a suit.
mwedzi ukapera aroti vanyamuka tinoenda rini. Vanyamuka vanobvunza kuti makati muchandipa sutu, tinoenda rini kunotenga sutu. But so there are promises in the word of God that are active and that we need to provoke. With confidence, unshakable. Sometimes when you look at faith, listen to this English. Faith is a human response that unlocks or acts as the catalyst for God's power to work in a special situation. Can I repeat it? Faith is a human response. So faith, it's a human response. What a human does. Ephesians 3:20. What you do, he has already put the power in you through the power that works in us. That human response that unlocks or acts as a catalyst for God's power to work in a special situation. That's faith. It's your human response. Acting on belief. It is active trust in believing that God will do what he has promised. Not just that he can. People in the Bible who received miracles often did so in response to their faith. Vakagamuchira minana, vashoma, vakadanwa, vazhinji vacho vakashandisa kutenda kwavo. And that faith, their response, yakavamanikidzira kutora action. And that action was rewarded. Do you know that you can receive your and miracle? You fail to act on that miracle? You need to act on your belief. The woman was bleeding. If she only thought and never went, whenever you think of something, act on it. What you are thinking, apply faith to act on it. For the word of God to be alive, you need to touch it. You need to approach it with confidence that the promise will come to pass. So many people, they have faith, but they are not actioning it. You have faith, but you are not actioning the faith. But me aizoti Jesu anoporesa. And harizirorega bofu raizwa kuti Jesu anoporesa. The only blind person who knew that Jesus heals. But he had the courage to action the faith by shouting, "Son of David, have mercy on me." Mapofu anga akawanda. There were so many blind but people. One chose to action the faith. Do you know that you must also use your faith in your husband? On your husband. And tell him, you know what, you can buy me a car. I trust you. In the name of Jesus. Vana vamwe mai vakadaira message ndakazoona baba wacho akabereka mwana ndikafunga mazwi avakataura kucouples wekuti vakati vanzi nababa ndokudai vakupindura tsamba vakati I love you too in Jesus name. Ndikati ndokwazvakubva uko. Iwo akati I love you with my lungs. Umwe akati I love you in Jesus name. Saka munhu wacho akunyatsoteerera zvemhando yepalevel yaJesu chaiyo. Someone is listening on the level of Jesus. I saw that you were sleeping and I wanted to wake you up. There is nothing as such.
Those who know knows. Vanondiziva, or Vanoziva. Unozoti pamwe pacho unoda kungozokandawo pane zvese zvauri kuita chingokandawo zita raJesu. Just throw in the name of Jesus. Just put the name of Jesus in it. Miracles. Minana. Obedience, the relationship between obedience and the relationship. Miracles are often connected to obedience to God and an intimate relationship with Jesus, which matures a person to wield such power, responsibility, and for God's glory, not their own. So now, Simbara Jesu, the power of Jesus, it works miracles in you. Rinoshanda minana mauri. Rinozokuita kuti uitire vamwe vanhu minana. It also make you. It will also cause you to do. So it's two dimensions. There are miracles that you receive in Jesus' name. Kozoita minana yaunoitira vamwe vapfekwa nezita raJesu. In the name of Jesus. Kureva kuti pane minana yaitirwa Peter achibudiswa mujeri. Kozoita minana yaitwa naPeter achiporesa vanorwara. Yese yaibva pana Jesu. All miracles were from Jesus. So God is miracles. Inoshanda pauri. Works in you. Yozoshandira It also vakakutenderedza. works for those who are around you. But munoziva kuti mazita ane simba. But do you know that there is power in names? Unoziva kuti mazita ane simba. There is power in names. KuZimbabwe. In Zimbabwe, Munhu akati if someone ndiri mwana waVachiwengu, says that I'm a daughter or a son to Mr. Chiwenga, even ukaita dzungu rakaita sei, no matter how barbaric you are, well said. Auzoti ndokurowa. you won't say I'll beat you. Kungoti vakuru furayei. You will say no. Mazita ane simba. There is power Mupolitical in world, mazita ane simba. Mu spiritual world, mazita ane simba. Iri raJesu iri. Rine simba mu physical world. Rine simba mu spiritual world. Rinovhara zvese. It closes everything and everywhere. Mazita ane simba. There is power in names. Kungodzokorora sokuti nezita raJesu. Just repeat and say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nezita In the raJesu. name of Jesus. Ndichiri mufundisi mudiki. When I was a young pastor, ndaiwanza kuti kana mudzimai achigeza hembe dzemurume wake, I once said if a woman is washing his husband's clothes, muise munyama. put Isa bed lags, munyama pamurume wake. put bed lags on those clothes. Ungoti baba, Mwari mukandiwanira nyasha. And say, God, if you find Hembe grace on me, haigumi munhu. Even akatenga maflowers akasvika ndakuigira maflowers. Munhu ari kumuona anoona musatanisi dzokerai kumakwenyu. Ari kutya kwete zvivanda, ari kutya simba raJesu rakaiswa ipapo. Ari kutiza nyasha dzakaiswa ipapo. Ari running kutiza. away from the grace that God has put on those clothes. Munhu anotombokusekerera makadi. Someone can smile at you and Paunongocross say, a road. Handikuoni zvakanaka. some pretense. I used to preach that gospel kugarage kana paino vaichandirangarira. I used to say that. Chiaina hembe zakuti muri ishe zvino unenge uchimba kuti unenge uchiaina ukaomera bhebhi rako ndinoritora. Hamuchaizivi song yasystem ndazvida. Dai hanzvadzi yairorwa ndikadai ndakatora yangu kwete zvandakazitora. Uchiaina hembe dzemunhu uri kuisa mweya ipapo. Which spirit are you putting on those clothes? When you are singing such songs, kuti bhebhi rako ndoritora. What am I saying is, what the name that you speak is the name that determines what is going to happen. Zita rauri kudana. Zita rinoita kuti zvinoitika zviitike. Mune simba muzita. There is power in the name. Mapostori akazati torai moyo wangu munyike muropa dzishambidze dichenese
Jesu mundishabidze, mundishabidze, ose chano ndoda kuti mboenda pamberi paMwari. Umwe neumwe ambodaidza zita raJesu. Madho akavharika ngaavhurwe nezita raJesu. Shikarabakaushanda riya manara vakaushuma muzita nemuropa raJesu randa rabakaushuma. Ndoda kuti mbodaidza zita raJesu masikati ano, kwete kungodaidza zita rake chete kuti aburuke pakati pedu nekuti ndiMwari. Undichenese usechado Mwari toraiwo munyike tishabiswe